Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti it is just my business. I date men mukoma. I date men that are married simply because I can, and that is what I enjoy doing. I enjoy to see other women suffer. Andizivi kuti ndikanzi ndiri normal here kana kuti there is something that is like really wrong with me. Pandakatanga kuzviita zvinhu izvi, this was when I was still in high school. Mukoma, what I did was that ndainge ndina vamwe sevedu ava ivo vainge vachigara in the same street where we were staying, but vainge vachiroja zvavo. Se ava vaiva nomwe mukadzi wavo ainge ari wechidiki, ainge akanaka zvisingaiti. And I then started hating that woman for no reason at all, just feeling like I hate this woman. So I did not have like a friendship naye, and ndaishaya kuti how can I ever hurt her? And aiva munhu ainge atongori bore achitongofarirwa nevanhu vakawanda. But as for me, like I did not like her even for a single day. And then when the opportunity came, this was pandakazotanga kuita very close nasei ivavo, like vainge vava kuitisa ma-extra lessons. Saka inini sezvo ndainge ndiri mwana ainge achigara in the same street navo sei ava, taiti kana tapedza ma-extra lessons paya then ndaibva ndazosara. So I still remember kuti there was this other day mukadzi wavo ainge asipo. Like always, ndakatobva pamba ndichitoenda kuma-extra lessons nasei, but tainge takatowanda. When I arrived, I was the first one. Saka vakabva vandiudza kuti sezvo mukadzi wavo ainge asipo, now he was still busy. Vainge vachiri kusuka uye zvekare he was going to take a little bit longer. Saka ma-extra lessons musi wacho iwoyo aizotanga kuma 5:05. So then he told us kuti taifanira kuti tinge tichimbodzokera kumba. We then returned back home, waiting to return back to his house for the extra lessons. Mkomanashi, we all went our way, and then ndakazoti ndaenda kumba. When I returned back mukoma, ndipo apo pandakabva ndazonopfeka, ndakanopfeka hembe mkomanashi, hembe dzekuti hembe idzodzo dzainge dziri very tight. And then I returned back kwavari. When I returned back mkomanashi, that was when he got so shocked, because ndainge ndakapfeka kamwe kamini skirt kainge kasingaiti, uye zvekare kainge kaine rimwe zevent rekuti mahwani. Saka then ivo vakabva vazotonditi zvawakapfeka izvi ya mahwani. Ndakatoona kutoti munhu ainge ava kutonakirwa neni. So ndakabva ndazoti I wanted to assist him. Then ndokubva ndatanga kutsvaira pasina kana nguva mukoma. Ndini uyo ndikabva ndafamba ndichienda kubedroom. Ndichinosvika mubedroom ndakabva ndazotonokwinya skate yangu. Ndakakwinya skate ndokubva ndazovadaidza, ndikabva ndavati ndainge ndichida kuvatsvairira mubedroom mavo. Saka ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira kumuvha mubhedha. Vakabva vazouya vakabva vati it was not even necessary. Mkomanashi Mushure Mekunge vandidaidza paya vachinditi it was not even necessary. Ndipo apo pandakabva ndachizokotama, ndakavakotamira, ndokubva vationa kuti ainge ari mahwani. He did not even had any choice at all. Ndini uyo ndikabva ndatotanga kutovakisa. Ndozuva randakatotanga kutosanganawo nemurume pabonde ipapo. Mushure Mekunge rara navo sei ava, ndopa ndakabva ndachizotanga kushandisa advantage nemukana. Ndainge ndava kuvapa bonde uye zvekare nerudo, zvekuti vaitondudza kutoti mukadzi wavo vainge vava kusatombomona sekunge ainge atomborikana chinhu. Mkomanashi, that is how I was hating that woman. Ndopa zvakatangira ipapo kusvika pari zvino. Mkomanashi, ndiri munhu uya wekuti ndinovenga vamwe vanhukadzi seni. Handizivi kuti why ndichivenga vamwe vanhukadzi so, like kana ndichitodanana nemurume wemunhu, I make sure kuti mukadzi wacho anofanira kuti ange achitosvika pakutozviziva. Like mazuva ekutanga apo pandinenge ndichangotanga kudanana nemurume wemunhu, anotondiudza kutoti as you know kuti ininisha I am a married man. Saka hazviiteka kuti iwewe unge
unge uchizondifonera dzimwe nguva dzekuti ndinenge ndiri padhuze nemukadzi wangu, inini ndinombotanga ndaita good girl. Paipai pandinoona kuti munhu uyu ava totally addicted and totally into me, plus nemimwe mishonga iyo yandakazopiwa. Saka ndinozoti paya kana ndamushandisira mishonga yakasiyana siyana, ndipo apo pandinobva ndachizotanga manje kufona, ende ndine ndichitokufonera even if ndichitoziva kutoti now you are at home probably with your wife. I do all of this so as to make sure kuti mukadzi wako anozosvika pakuzviziva. Ende vazhinji vacho ivo manje vanobva vachizotanga kuda kuita noise neni. Vanoti kana vava kuda kuita noise neni kudaro, ndipo apo pandinobva ndazototanga kutomutuka munhu, uye zvekare ndichitomuudza kutoti murume uyu ndewedu tose. And sometimes ndokwanisa kutokutumidzira evidence neevidence tokudza kutoti zvose izvo zvauri kutaura zvitomborinakana basi. Tariraone kuti nemurume wako sometimes totombotorana mapictures awa, tariraone kuti takatotorana namapictures apa tainge takatoneta nelula tapedza kutorova lula. Saka all of these things I do it because ndine ndichida kungorwadzisa mukadzi uya but pano mumwe mukadzi wandakambotumidzira mapictures angu ndivete nemurume wake, tichitooneka kutoti vanhu ava vainge vasitomborinangana chavainge vakapfeka. Akangondibvunza mubvunzo wekuti asi nhai vasikana, zvose izvi zvamuri kuita muchindituka muchiita sei? Kana kuri kunzi mukazozviitwawo one day when you get married and have settled down, are you not going to feel the pain? Mukomana ashe ndakabva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza ipapo when she asked me that simple question. Saka ndoda kuti ndinge ndichichinja behavior yangu. I do not want to act like this psychopath that I am right now. I feel that I am someone who is antisocial, who is psychotic, who acts like a psychopath, and I do not like the way that I am. Ndingaita always say so that I can stop doing this what I am doing. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi munhu akangogara aita mistake yekuti anodanana neni, I make sure kuti the wife has to know. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma nashi, it has been 6 years now, but the pain still feels really fresh. So inini I nearly ended it all. I nearly took my life because ndainge ndava kuzviudza kuti zvakangofanana, because I had lost everything and I had nothing left to live for. Vamwe vanhu vanokwanisa kuti ukaona wava commit suicide it means kuti you are weak. No, unenge wasvika paposition yekuti unenge waremerwa neupenyu, wava kusaziva kuti what is the meaning of it all. It was all because of ndainge ndakasangana nemusikana wangu ndikazomuroora ndikamuita mukadzi wangu, a woman I thought I will grow old with, the woman that I loved. Ndakamusupporta and I sacrificed everything for him. Zita rake ndichamuti Tsitsi. Inini naTsitsi patakasangana, she was just out of O level, and aiva munhu wewe kuti you would tell kuti yainge iri nhamo chete, but she was very intelligent and she had a clear path ahead of her, but poverty had been disturbing her. She was smart, funny, and I really admired her, and she did not have the means to pursue those dreams. Saka inini ndainge ndichishanda zvangu as a mechanic. Zvinhu zvainge zvakaoma hama dzangu, handidi kukunyeperai. So one day ndakatoti ndakagara naGulezo wangu, mudzimai wamukoma wangu. She then saw the potential. Vakabva vanditi pamunini imimi sezvo muchingoshandawo zvimabasa zvikungodaro, mukadzi wenyu uyu dai makwanisa kumuendesa kuchikoro. Kana akaenda kuchikoro, I see kuti she has potential and she can help you and you can build a future together. That was when I made a choice. I made my investment in her. I invested in her. Ndakatora kamari ako kandainge ndiinako ndokubva ndadzorera munhu wangu kuchikoro. Mushure mekunge ndamudzorera kuchikoro ndopandakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti ange achingopedzisa kunyora, because zvinhu zvakambooma when she was in A level. It was not easy
I had to cut back on my own needs. Ndaitova nedzimwe nguva dzekutoti kubasa ndaiswera nenzara mukomanashi. Vanhu vainge vava kutondiziva kuti ndinongogara ndakatsanya, but vanhu vainge vasingatozivi kutoti painge kuri kutotsanya kwekutoti mari painge pasina, because I was saving each and every little cent that I had. Ndichitirawo kuti sezvo ainge adzokera kuchikoro paizodiwa maschool fees, mabhuku, mauniform nei. She told me kuti I will never forget you for what you have done for me. And I was more like a rock, a blessing, and a sure. I believed her, and I believed in each and every word, because ndakatanga kuzvibvunza kuti munhu uyu, when I met her, ainge atori munhu ainge asitomborinawo kana chaainge ainacho. Saka if I do this for her, this means kuti she is going to cherish me, to have me in her heart for the rest of her life. But I was very wrong. Saka when she passed her A-level mukoma, munoziva kuti mwana wevanhu akaita kupasa with flying colors. I was the proudest man alive. Ndakatoita kapati for her. We celebrated together, and I thought kuti it was a sign of our future together. Kana gulezi vakatoti pamunini handimunoona kuti ndakakuudzai kuti mwana uyu ane chipo chake ende anokwanisa kutokubatsirai kana kumhiri kwemakungwa ndationa mazoenda, in which she was not wrong. She thought kuti what she was like, her own behavior, that was the same behavior and character yainge iina tsitsi, vasingatozivi kutoti mainini vavo rainge ritori guruva, gevenga, tsotsi chairo. I thought kuti it was just the beginning. So akabva azondiudza kuti dear, unoona kuti kudi, I think it is far much better for me to go to university. I did not hesitate mukoma. Ndakabva ndazoenda kune rimwe bank where one of my guy was working. I went there mukomanash, even though I had no plan on how to pay it back, but I figured it out kuti if the guy could trust me and help me out with the loan, then I was going to be able to pay it back, because she was worth it, or at least I thought she was. Saka for 4 years I supported her. Ndakabva ndazotanga kumubhadharira maschool fees ake, accommodation nei at the university. Mukomanashi zvinhu zvainge zvakaoma, handidi kukunyeperai. Even pocket money ndaisarudza kuti mukadzi wangu ange achiwana mari yepocket money, inini ndichitongoswera musoro wese wezuva muromo wakaoma nenzara. She told me kuti she could not have made it without me, and I believed her. I was working double mukomanashi. Zvataita ndezvekudai, taiti usiku paya taitongenda totonopaka motikari yedu just close to the highway, totongorara takatongostika kudaro, takamirirawo vanhu vanenge vachitravel along the highway. Anenge astakawo, then we will be able to assist that person. Mukomanashi upenyu hwainge hwakaoma, and at that time I never thought kuti things were going to go wrong. I thought we were building something together. I thought kuti we were partners, but I was dead wrong. Things started changing slowly. Saka during her first year, aindifonera every day. Ndaifonerwa mukomanashi pano nepapo, baby uri sei, ndakusuwa mudiwa wangu, uyakanombondiona. She will tell me about her classes, matshamwari ake, ndaike ndototaurawo nemafriends ake. But the second year manje zvakazonotanga, the end of the second year, ndakaona kuti munhu ainge ava kuti kana ndikasamufonera iye aisandifonera, kana ndikasataura naye pawhatsapp aisataura neni pawhatsapp. Saka even pamastatuses ake ndaitoona kutoti munhu uyu, she was now hanging out with people that I did not even know, and vanhu vaitoratidza kutoti vanotofarira zvemafaro. I tried to speak with her, but I trusted her. Ndakangoti munhu uyu mukadzi wangu, kana ndakamuroora, I don't think kuti she can ever do something that is bad. In her third year, madam ndopa vakabva vachizobuditsa true colors avo. I barely saw her. Vaiti kana vakauya kumba, munhu anenge angori busy kutozama kuda kumubata, anenge angobata bhuku, munobva atanga kupopota, kana usina kuenda kuchikoro, you never understand, university is not easy. Right now uri kuda kuti tinge tichingoita zvinhu zvisina basa, zvinhu zvinongofungwa nevanhu vasina kuenda kuchikoro. Do you know how many assignments that I need to finish? But uri kuda kurara usiku hwose uchindichuchisa. What are we going to benefit? Rather than kuti tirare tichichuchisana, chindibatsira kuita ma-assignments. Mukomanashi ndini uyo ndaizotora mabhuku ndobatsirana nemunhu wangu, izvo kwani.
she was no longer that same girl that I had met. She started dressing differently. Munhu ainge otaura kane achinoza. Isu vamwe tainge toonekwa sekunge tiri vanhu vasina kana basa. You would not understand. Ndo zvaigara achiita Tawanda. You won't understand because with the level of education that you have, I cannot even have an argument with you because very soon you will tend to be very violent. Ndo zvinoita vanhu vanenge vasina kukwanisa kusvika kuuniversity uri kufunga semu O level. She kept on pushing and pushing me away, and ndaitiwo kana paya akandiratidza kuti haasisina kana kanya neni, then ndaitiwo when I try to push back into her life, she will get so mad at me, and she will tell me kuti I am acting as if I have a strong rural background and I was not acting like a modern man. I was supposed to give her freedom and to see if she can be trusted. By the time apo paakazograduate, ndakati at least mukadzi wangu agraduate, now we can move to the second step. I thought kuti now that she had a degree taikwanisa kutanga kuplana for our future. But the day that she graduated mukoma, that was when she told me she had gotten a job. Ndakati whoa, you have gotten a job? Akanditi Then 2 weeks when she had gotten this job, she came back home. She was driving her boss's car. Ndikati ko iwe ko unogo driver motikari ya boss vako pakai? Why did the man give you his car? She told me kuti her boss was busy mentoring her. Komanashi, I did not question it, but ndakatanga kungofunga nezvazvo. Ndikati but this is not normal. Chichava kuitika kumunhu wangu. One evening she sat with me down and ndopa akabva azonditi Tawanda, handidi hako kukunyepera, but level rako nelevel rangu zvatosiyana, mafungiro ako nemafungiro angu akatosiyana. Like right now ndinobva kubasa, ndinongosvika pamba, zvinhu zvinenge zvakangoita wastuck. Like uri munhu anongogara aine mazitsvina, and I'm even scared to go with you. Even kukanzi kubasa kunenge kuine mafunction, ndinoenda sei newe? Because all level yacho wakatofoira. Saka Tawanda, I think kuti it is far much better kuti timboenda paseparation. Mukomana acho zviya zvekunzi murume haacheme, unosvika pakuchema mukoma. Ndakachema ndikatanga kuridza mhere. I felt my heart as it was dying inside of me because I was thinking kuti saka munhu uyu now ari kuti iye we are supposed to break apart, but does she know kuti I sacrificed all of these years just like that mukoma? When I started crying akabva antonditi une madrama, you are not civilized, sandizvo zvinoitwa nemunhu ari civilized, and started packing her bags. I thought kuti she was joking. She packed her bags, took the car and disappeared as if I had never existed. Nkomanashi, it was very difficult until I reached a point whereby I could not take it anymore. The pain, it was just too much. Ndopa ndakabva ndazotanga kufunga about everything that I had done for her, everything that I had sacrificed, and now that she had walked away from me, like it did not matter, like I had been a stepping stone muupenyu hwake. Mukoma, zvinhu zvainge zvakandiomera, the stress, the sleepless nights. Ndipo apo one night pandakazongotora motikari yekastoma ndikatongozvudza kuti I'm going to drive to Domboshava because that is where my parents are. Saka ndakangozvudza kuti at least kana kuri kunzi ndikazocommita suicide, let me go and do it close to home. But as I was driving, that was when I said, but even though I loved him, ndakamupa zvose zvaainge achida, but I tried to show her kuti there are good people out there. Kune vamwe varume vane shungu dzekuupgrade vakadzi vavo, even though she has broken me to this stage. And I then turned my car around and I returned back to Harare, but ndaingoeredza misodzi kudai so. And mukomana she moved on with her life as if she never knew me. Vakadzi vaka fear them. After God, fear these women, mukomanashi. This woman just used me and dumped me as if I did not even exist at all. And that is the challenge that I have right now. Kuti ndinzi ndichada zvekare mukadzi in my life. Maybe zvekungotiwo tingoita bonde, but genuinely to love someone, I don't think so. Nekuda kwepain iyo yandakapiwa naye
mukadzi uyu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo vedu we. Please let us try to talk about it in the comment section. Yo, yeah, pakaipa. Yeah, mawani.